chii kuti mamurder cases ave on increase inyaya yekubviswa kwecapital punishment. Toda kutaura tichipa example yababa vedu baba Mutangadura. May his soul rest in peace. Ma-armed robbers ndo mazhinji acho vane macases emurder ari on the increase. Ma-murder cases are affiliated to armed robbers. They must be treated differently from just a murder case. Yakafana kuti tiri kurwa munhu kurova yapa nefight mubva mafa avanzwisa zvinonzwisisika izvo zvasiyana zvekuti munhu anopinda mumba mababa Mutangadura nepfuti onzi omari 7,000 10,000 20,000 oramba kana kuti opiwa mari yacho but osiya auraya munhu kowadii kuchingotora mari woenda kuti asare mangwana achishandira mhuri yake. Mataura pamukati, he was a father figure. Ainzi baba. Kuti ane role yaiplayer. Kwete kumhuri yake chete. Ko vanhu vaimushandira. Vaidependa paari. He was a source of income to other people. Then somebody just came in the night. Ongotora 47 bullets papa munhu off. Munhu iyozi ngaende kujere. You see what I'm talking about? Yeah. Kuti capital punishment inofanira kudzoka. Kufa kwevanhu vapara mhosva dzakaita sedzidzi kunofanira kudzoka. Kumuregerera tei takavaregerera, but the law of the land inofanira kuvabata. I'll give a very good example. Vase wiki neuchivhari vosvika izvezvo ma-armed robbers vobva vapfura vobva vafa. Mota dzavana Muparinga dzaibva kupi? Vana Matema, vana Chipoera, vana Iendlof, vana baba Charamba, vana Dorcas Moi nevamwe vese vakapiwa. Kureva kuti vanhu ivava vatone life yavo vakatiwa ma50,000 life dzavo vavakutoita zvimaproject. Saka vakaita project yavaita vari kuraramiswa mhuri ngani. Wosvika iwo nepfuti wopfura munhu wonzi enda kujeri unopiwa 15 years. Ma-armed robbers anotorepa osiya akurepa okubira osiya akuuraya oenda munhu iye obatwa ochengetwa muchikurubhi. So these are some issues. Muri Zimbabwe, welcome back on your favorite channel, Life Prime TV. Kana uri musha panapa, garwa subscribe kuti na notification bell, patinoisa dzimwe nyaya inenge ichizonotify. So nhasi tauya netopic Murder cases. Yeah, murder cases are on the rise. Yes, on increase. Zvekuti tiri kutotya kuti akaenda nesame pace in the next 15 years time will be the next South Africa. Ndati muri kuona munhu waMwari. Chii chiri kuti mamurder cases ave on increase inyaya yekubviswa kwecapital punishment. Imi munhu waMwari, imi mukanditadzira shoko raMwari rinonditendera kuti ndikuregererei 77 times 7 per day. But munyika mune knows the law of the land. Imimi mukandibira ndizvozvo ndogona kutokuregererai kuti ano ndakuregererai wakandivhara mari dzangu ndakuregerera, but the law of the land inokubatai. Toda kutaura tichipa example yababa vedu baba Mutangadura. May his soul rest in peace. Ma-armed robbers ndo mazhinji acho vane macases emurder ari on the increase.
murder cases are affiliated to armed robberies. They must be treated differently from just a murder case. Yakafanira kuti tiri kurwa munhu kurova yapa nefight mubva mafa. Avanzwisa zvinonzwisisika izvi. Zvasiyana zvekuti munhu anopinda mumba mababa Mutangadura nepfuti onzi omari 7,000 10,000 20,000 oramba kana kuti opiwa mari yacho but osiya auraya munhu. Ko wadii kuchingotora mari woenda kuti asare mangwana achishandira mhuri yake. Mataura pamukati he was a father figure. Ainzi baba. Kana kuti ane role yaiplaya kwete kumhuri yake chete, ko vanhu vaimushandira vaidependa paari. He was a source of income to other people. Then somebody just came in the night ongotora 47 bullets papa munhu ofa. Munhu iyozi ngaende kujere. You see what I'm talking? Yeah. Kuti capital punishment inofanira kudzoka. Kufa kwevanhu vapara mhosva dzakaita sedzidzi kunofanira kudzoka. Kumuregerera tei takavaregerera, but the law of the land inofanira kuvabata. Akupa a very good example. Vasewiki neuchivhari vosvika izvezvo ma-armed robbers vobva vapfuura vobva vafa. Mota dzavana Muparinga dzaibva kupi? Vana Matema, vana Chipoera, vana Iendlof, vana baba Charamba, vana Dorcas Moi nevamwe vese vakapiwa. Kureva kuti vanhu ivava vatone life yavo vakatiwa ma50,000 life dzavo vavakutoita zvimaproject. Saka vakaita project yavaita vari kuraramiswa mhuri ngani. Wosvika iwo nepfuti wopfuura munhu wonzi enda kujere unopiwa 15 years. Kujere ikoko munhu amada kuti munditeererese. Vana vaMutangadura izvi zvavo vanoshanda. Chavanotenga mashops kune VAT, value added tax. Chese chavatenga unobatirwa tax. Transaction yayoita paikoko chinobatirwa tax. Kumabhengi kwese unobatirwa tax. Tax iyoyo ndiyo inondotengera vanhu maprisoners kuchikurudi, kusanganisira nemhondi yakauraya baba Mutangadura. Saka hamusi kuona here mimi kuti mwana waMutangadura ari kuchengeta mhondi yakauraya baba vake? Arimo muchikurudi. Muzozvamusara munhu wamwari. Kune mamakesi ekuti vanhu vanga vachirwa, murume nemukadzi vanga vachirwa. Murume ndobva arova mukadzi wake mbama ndobva afa. Hazvina kunaka, but zvaita sezvo zvaitika. But zvasiyana nemunhu anopinda mumba memunhu nepfuti otora mari osiya arhebha izvozvo obva auraya onzi enda kujeri. Mazuva akaurwa vana Chidhumo naMasendeke munhu waMwari, nyaya dzeumhondi dzakadzikira. Munhu anenge akutoziva kutoti ndikandopa beta ndibe but ndisiye munhu ari mupei, nekuti ndikabatwa ndinofa. Saka this is a national request to the government of Zimbabwe kuti maissues akadai afanira kuadreswa. Vanhu vangani vanga vachinwa kubva pana Mutangadura? Vanhu vangani zvezvi ngatsvage any businessman china chemutarisi izvozvo. Amudhirobha ongosvika mbamba china chemutarisi otokurisa kuti ga ouraya munhu obva abatwa aenda kujeri. Anzi apiwa life sentence. Vana vamutarisi vachabatirwa tax iri kundochengeta munhu ari kuprison akauraya baba vavo. That's not fair. Ko mashops ese amutarisi ese angaine vashandi nemamaneja, mhuri dzavo dzichararamira kupi nekuda kwemunhu wani?
Saka tiri kuti ndo zvaita kuti murder cases ave on the increase. Hana dzavanhu hadzicharova. Unobira munhu wotora mari wosiya wamurepa kana ari mukadzi vanotorepa. Kune mama armed robbers anotorepa osiya akurepa okubira osiya akuuraya oenda. Munhu iye obatwa ochengetwa muchikurubi. So these are some issues. So ndakupa a good example. Arikuzviisa ndechivhayo. Munoziva kuti wamari nachivhayo. Mota chivhayo. Uyu nevanhu varitongoita yese. Chivhayo atosonga. Munhu wese aringoti dai chivhayo ndoona. Munhu wese. Mobva mauraya chivhayo iye. It's a great loss kunana Muparinga. It's a great loss kunana Matema nedzimwe hama. It's a great loss. Vanoraramira kupi? Saka vanhu ivavo descendants yakaipa, but ngaichiswa maclasses. I'll give you a very good example. Yatapiwa makore. May so rest in peace. Uchizwa munhu achitsanangura machekero aakaita munhu achivhiya munhu achicheka kamwana. Ungonzi alive in prison. Pamberi apo kwa Amnesty tamubvisa haasisi alive in prison, tamuisa pachiko. Yezviri ari live in prison ozonzi upgradewa nekuda kwegood behavior whatever ngaachita 30 years. Zviriko, I've been there, I've seen it. Ndararama navanhu tichitaura nauyu nyaya dzacho chidzinzwa. Mumwe anotonyepera kupenga. MDP anyepera kupenga onzi ngandoona madhokta mairi. Hakuna mushini unoona brain dzenyu munhu wamwari kuti muri kupenga. Psychological questions haunongobvunzwa. Vamwe vanenge vachitosarudza kusototaura. Mumwe chache anotozviitira purposely. Akundopinda mukoti meme oisa china yake muplastic. Just to confuse. Kuti anyazonzi ari kupenga. Go and see the doctor. Doctor says, ndaita naye nhaurirane mibvunzo kupindira. Saka munhu ari kuita sei? Obvaiswa zvako psychiatry annex. Haachatongwa kana kuti ibenzi. Ndo vamwe vacho vakazonzi akamboita 3 years. Akaurayirwa 23 years atodzoka. Makezi akadaro tasangana namwe akawanda. Amboita 3 years akadzoka. Kwadzoka sei? Haiwa haana kubhadhara MDP. Because hazvigoni kupruvha kuti hausi kupenga here kana kuti uri kupenga. You get what I'm saying? Zvakaoma muri Zimbabwe. Pamwe pacho isu nyaya tinenge tichidziona mumastreets, but kana wakudzinzwa nemunhu akapinda muprison wakuchinzwa DP ndosana kuti DP yamutaura ndeipa asi munhu wamwari satabva panapa. That kukupa a very good example. Imwe hama, I cannot talk about names. Tumona munhu muzvino ari kuto abomunhu takutoenda kukoti takuenda kumakoti ataka marutine kuenda kumakoti paya yanga ine murder case. Kwakutona munhu kwakutanga kutopenga. Ina kutobvunza kuti asi kunonzi kudonzwa tambo. Ari kudonza tambo, itambo dzake siyakadaro. Otodonza tambo ipapo ndakazona munhu akaenda ndebvu dzazara masadza madziwa machichi apa ringotaura ega inini ndinodaida achita ega achitobva ako musi wacho iwoyo achiti akatomutora apa pahaikona achitofara zvaitwa ndokuda kwanex kwanex uyo vanongozonzi hama dzako ngadzipote tichiona kuimprova kwakuita se kwari kuitawo uchimprova uchididi hameno mukumwa mapirisi mumadhira unozoitawo kuti usamwa machi
wozoona 2-3 years abuda. You see, these things are happening. Ndosandadzoka pagore riya ratakataura nyaya yemadrugs. These things are happening. We need to address the root cause. Saka kana munhu akauraya munhu mauraya chivhayo ari kutarisirwa nevanhu vese. Momuti mimi munhu ye 2 years or life in prison. Iyo vasvikodhonza hake tamba ariko vozomuna akubuda panze. Saka tiri kuti mitemo wakanaka wekuti vanhu vasaurawo tinovaregerera ndizvozvo, but let the law of the land is classified kuti vane macases emurder ari affiliated to armed robbers death send munhu ngabvurwe musoro. Ndinongo pane mumwe mutauri itaura anga ari concerned nenyaya yemamurder cases ari related to robbery. Aiti government dai yachibvumidza vanhu vane pfuti dzavainadzo licensed kuti kana va under attack nemaarmed robbers vaite shoot to kill, because ivo vari kuita warning shot kana uya ari kutouya neintention yekutouraya. Ati muri kuona munhu wamwari izvezvi munenge yezimbabwe muno imimi kutoita mari imimi kwakutotyisa. Ndosaka makazoona DJ Tauza akabva atoratidza kuti paakatopiwa mari kumusuya nemota yake paakapiwa navachibva achibva atotaura kuti ndakutoendesa bhengi kuti musauye imunowana inini. aitosenda message. All right. He was protecting himself because aiziva kuti timu rinouya. Saka abva atoti mari tapamama namama ndobva togamuchidzwa tiri kuenda kubhengi namama tindobhenga mari. Because aiziva kuti timu iroro ririko. Ati muri kuona anokusvikira okurepa pamwe una amai vako unoreperwa mai wakatarisa. Ndo zvatiri kutaura kezvozvo. Ma-armed robbers vanhu vaya they are cruel. I've seen them kuchikurubi. I've been there. Those people are cruel. Anokurepera mukadzi wako wakatarisa, okurepera mwanasikana wako wakatarisa, okurepera mai vako wakatarisa. Vamwe vacho vanenge vakaenda kun'anga zvekuromba kuti pese kuti usabatwe pawaita robbery kutsipika. Saka mukadzi aripo unoreperwa zvazakaita unongoti pamboine mudzimai nevazukuru vesa ouya gun point oreperwa mudzimai, oreperwa muzukuru, oreperwa mai, oreperwa ambuya vanenge vashandi. These things are happening. Macases anoitwa zvirongwa anoitwa nevamwe atinenge tichiona havane vasingaiti deep. Wapinda so post aibvunza vanenge vachibvunza ukapinda so degree mashuma kwawapindire muno vanopinda museroso degree mashuma mine mina seo master. Saka wakapinda museo medu unoita degree mashuma wozviintroduce wapindire muno wakaite chi havanda varepa vakadzi tu ndikasiya ndauraya munhu ndine pfuti nechikuyu. These things takazvoona. Saka vanhu ivavo manje ndosingaende patv ende zvimwe hazvitaurike patv, but these things are there. Umaita taenda kuchechi ndidaiparidza musi wacho taenda kuchechi takagara pari pazvimaningi zviri zviro zvanzi ndakutomubvunza kuti because inenge yangotsika yekuti kana uri mutsva urimo mukati meme kaona munhu wakapinda neivyo andowa ko ndakatema mbuya navatete nekuti ndakaenda kumapostori ndikazi ndo vakandigadzira. Saka ndakavatema vakazondofira kuchipatara. People they'll be talking like this. Prison journey. I think prison journey. You know how it is.
look deep into that. Yes. Yeah. Mwari vakatisanganisa. Mm. We want to do that prison journey. Yeah. Yeah. Thank you so much. Yeah, Muri Zimbabwe. Thank you for watching. Ndini Love More Chungwarara. Pamwe chete na Bishop Kelvin Nyamakanga. It's bye bye. God bless you.